Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chandizvo chokwadi. Zvese vanchataura ndezve chokwadi. Ndikanyemba chataiswa nemota. Ndikanyemba chataiswa nemota. Mwari arimbatsira wangu. Mwari arimbatsira wangu. Pamusoro changamire pamusoro makurukota. Inini ndine nyunyuto pakugara kwatakaita mumusha medu. Madzibaba angu wakapa tete pekugara mumusha. Tete apiwa mekugara. Warora wakazobva kumakomo kwawanga wari kumatiro wachizodzika mumukowa kutera tete padhuze kuti waone pekudini pekuti waonane na mbuya wawari padhuze. Mbuya ndiye tete wedu isusu. Saka kupiwa kwakaita warora pekugara. Wakapiwa wachibva wapiwa mugano wawo wataigara tundoziva pakukura kwataita kuti mugano wawarora wanawazukuru wakugara kwakaita wanoguma nenzira hawadariki nzira apa. Saka zvazoti mumashuro mutatoti garei mumakore anotera pamusha wedu wakabva wangoti ana baba wana kukura uri mabasa wakakura uri mabasa wana kukura uri mumishaba. Saka kuchengetedzwa kwemasango kwakaenda kuoremera mbuya anga aripo ega pakugara pamukowa wakorora uri kumadondo kumabasa. Saka ndo patakazoti kufamba kwenguva murora uyu ndo wakatanga kuita mvura muvillage medu. Wakati isusu tudawo mvura. Makati pape kugara nasekura situdawo pekuti tise tengere dune mvura kuti tise mvura pamunda apa mvura yedu haidiridzi zvine simba. Ngaiti kwirire bichana sikwa muri tikwirire kwakuyadhi kwenyu saka tiri kukumbirawo pekuti tise chitengi. Mbuya wangu anga ariko kumusha. Mbuya akazoona baba wangu aripo pana panhasi wakati baba ndakumbirwa pekuri pekuiswa tengi nawazukuru atakapa pekugara. Saka mbuya akati ini ndakapa wazukuru awa pekundoisa tengi chete. Kwete kuti wabva wazotora ndima yoyo kuita ndima yawoba. Shuwa pakugara kwakaita tengiri wakabva isa tengiriya. Isusu vatachingotiwo tungori madondo taakukura wabva taenda kumabasa kwatakaenda. Pakazoita project yemabanana. Ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti mugano wazukuru wasare wachibva watandara nemusha wababa wangu wedzinza redu. Kutandara nekuda kuti mushadu ana baba wangu wapera uparara wamwe wacho wasisipa uri kumabasa. Saka warora patakazozwa baba undifonera kuti kutengi kuya kwakapiwa warora kuti wagume netengi waite tengi wasingaiti mundaba mutengi muya matosimwa mabanana. Isusu wobva tachizotiwo patakadzika kumusha vatatoendawo tandoitawo makore tiri madondo kuzodzika kwandakaita kumba kwachisvika mabanana shuwa atokura akutoyamwiswa kuti akupiwa fertilizer nekudiridziwa. Tikati alright zvangoita kuti wazukuru. Saka ngatingonyara hedu zvakadini zvakadaro. Saka tisingaziva manje kuti mukati pawakagumira patengi apa wakatosumudza waya kuichinja futi kuenda ku 20 meters kubva pane mabanana anga iri mutengi muyo mawakatora kuzvipa wega watotora wega ndima yemabanana. Kumberi kwacho kune 20 meters kumusoro ndo kwataindoti idondo redu tichazongoti kana toda huni tinongoenda kotema huni. Saka gore rapera muro mai guru wangu akazonditi mai nini wangu akatiti baunguru toda huni. Ndikati alright mimi kana muda huni mimi kwirai kugomo pamusoro pemabanana emuzukuru apa idondo redu iri endai moteme huni koko. Mai nini akabva azodzoka achiti ndadaisa demo asi ndabva ndadzingwa. Ndikati madzingwa ndiani zvikaenda dzingwa namurora ndiye andidzinga. Ndikati alright regai tichazoona. Ini bva ndazotora munin'ina wangu uri ari makuseni rimwe zuva bva ndakwira mugomo muyo. Kwaochenda kuona kuti isu tiri kuti dondo ratakachengetedza tsungo remadhara edu nedondo redu isusu ihuni dzatinongotora. Toone mukati medrain mudondo meya makatomakwa drain. Drain ramakwa imomomo mune zvimapo zvemawaya chakangodzimikwa apo nechimwe chakadzimikwa apo nechimwe chakadzimikwa. Mufana wangu akada kutombozokudura poro racho ndikati amuning'ina siya tichatora ma-stages nenyaya yacho iwo sabate mapoe wano. Saka ndazodaro manje tagara ndo pandakazoti baba ona izviri kuitika izvi todini. Baba akati inini handina chekuita mimi wakomana kana muripo ndakakuudzai kare kuti onai mundo wakutowa wari wazukuru. Ndikati alright ini rega ndidaidze murora. Mandadaidza murora pamba pangu ndine maelda ndandinawo nokuti ini ndagara ndiri wangu sabhuku kuvillage tine nyaya dzatati nadzo. Saka murora akasvika ndikati murora wewe kunobva tatenderera kuseri kusina dare ratatinaro. Ndikati murora ndakudaidzai mimi ndimi munhu mukuru pamba wakororoni ndo ari urima rima wachitema gomo iri. Mugano makapiwa nana baba wangu mimi nemugano wamari nhasi uno hausisiriyoba makajamba mugano. Murora akandipindura kuti papi pacho. Ndikati pamusoro pemabanana makaba makatora pamusoro petengi pamama makakumbira kuisa tengi remvura takangonyarara hedu asi mukati mutazopinda mudondo taenda kuona drain rakamakwa. Zvikanzi drain rakamakwa makore asopera mune zera naro here. Ndikati hatina zera naro basi mimi tiri kuudzai kuti zvamuri kuita handizoba chengetedzai mugano wamakapiwa sekuya kwamakaita muchigara munzvimbo dzedu isusu. Zvikanzi uri mwana mudiki haunditauriri izvozvo izvo. Ndikati aiwa pakanaka. Saka mimi tochidini zvikanzi nini panapa handisi kusiya nekuti ndima yandazoextenda kukwira kumusoro kwetengi ndakaipiwa ndemaikuru wako mai Gloria anowa ndiye akawapa ndima yekugara kuisa misha pauri kugara nhasi uno wakapiwa
mukoma wa baba wangu ndiye akawapa kuti chiisa imba dzekugara pasi chomuda kugaidha tete pasaidi. Tete ari apa imimi chigarewo apa ndo kupiwa kwa wakaita. Saka mugano wacho uri kujambwa. Saka chichemo changu ndauya nacho kuno kuti tibatsirwe ndimi changamire nekuti ishe nyama yenda ane matongera akaita. Mashure taenda kuompira nyaya. Ishe akatonga matongera asina kundigutsa. Saka makazoona ndasvika kuno kunasi. Okay. Ndo nyaya ndinayo. Right. Ndipo uyo wati nyama yenda akatonga. Nyama yenda takaenda kudare ndaenda kobva tabvisa vese mitete inodiwa nemahwanda uswa ake. Batapinda mudare changamira akabva ataura zvakataura akati no iwewe uri mwana mudiki. Wana baba wako ndo aifanira kunge vataura zvinhu izvi. Plus dreni rane makore raiswa saka isusu achakwanisiba kuti tidzinge munhu iye uyu mundima yakaisa dreni murume wacho achishaika iwewe nguva yese mamuripi. Ndikati aiwa isusu tatiri kudini tatiri madondo nekukura plus musha yedu wana baba wangu andodherewa nekuti wamwe wacho wangu wasisipo akapera kushaika. Saka ishaka kuti no inini ndo maonera ndaita. Makwaza iwe chimirira chikuku aite action chikuku akaita action yanoita tozwa kuti chikuku arudini. Saka ndo pandakazoti ishe ndiri kumbirawo pepa rekuti ndiende mberi. Ishe akati inini handikupi pepa ba. Enda undotaure nyaya yako umberi kwauri ufunga toda kuenda mberi. Saka ndokuya kwandakazoita kuno takuparadzana murora wemuroora wangu akazotaura kuti makore atiri ano aya chinoshanda imare kana usina ndima yako bayoyo unoti ndima kana even iri yako chinoshanda imare kana musina mare ndima hamuioni baisha hwino naona ane mare. Saka ishe nyama ndakati ndipe assessment ndidzike kumunda kwacho kuona ndikati changamire ndakutanga ndakukudherera iyi handishakwanisi kukupa iba nekuti nyaya maitonga mataurira maita ndaona kuti nyaya mune side ramina. Saka side raminaro imimi hazvindiitiriba kuti ndikudhonzei kuti tiende futi kutsungo kwacho kuti mochuya kuona mugano. Ndine maelda andinawo panapa maadzinga padare masara muchitonga inini ndega mwana. Wana baba wangu wese wakabva wazi ngawasumuke waende uku bva wabviswa padare. Bva ndachisara ndiri kutongwa ndega ndine muroora wangu uyu. Bva ndatadza kugutsikana nayo. Pandakazoipendera ndakazoti daidzai wana elda wangu wauya ndipenderi banyaya iyi maelda asipo. Kuya kwakaita ana baba bva wangoonawo bva watsanangura matsananguriro wakaita bva wangoti rasa nyaya kuwati ndipe transfer paper bva wandinyima dzimara ndauya kuno. Alright, okay. Uyo ndiye ana wako? Muroora. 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 Mukadzi mwana watete. Mukadzi wemwana watete. Mukadzi wemwana watete. Wemwana watete. Watete. Ari kugara panzvimbo yatete. Ehe, wakandouya ku yaakapiwa ngehanzvadzi dzake. Ehe, ndizvo ndizvozvo. Alright, ngatore mhiko. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvandi zvechokwadi. Zvendichataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharasa ngemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari anobatsira wangu. Pamusoro changana. Pamusoro adare. Inini ndinofunga nzvimbo iri kutaurwa iyi. Ndakagarapo 1972. Ndagara ipo papo zviri kuzi nzvimbo yakakumbirwa nditetekana. Nzvimbo wakakumbira nzvimbo ndini nemurume wangu. Nzvimbo takakumbira sekuru warume wedu wakakurira mwasekuru. Tabva munana sekuru takaogara inini kumba kwangu ibocha. Ngekunga tiri kusenza kwetaigara kwacho nekunoendeswa chikafu zvaindiremera. Taita magumwe takati inini nemukadzi wamukoma wa baba wacho nemunin'ina wemukadzi wemunin'ina wemurume wangu nemukadzi wemuzukuru namai wavo mukadzi wababa munini tiri 5 tiri kutakura chikafu changu kuendesa kumba kwangu. Ndakati wakomanei dai ndiri nhangu ndiri kunzvimbo kunoko ndaidini ndaizwa gore kundotakura chikafu kuenda kubva 1963 takutochembera ndiri kundodini tiri kutakura chikafu asi kundogara pamba kuti tende kwetinorima kuno iye utaurwa mumaGloria mbuya maGloria wacho zvikazi muroora munoda pekugara here ndikati zvikazi aiwa mira sekuru wako akanga uri kuona here pakatemwa mugomo pagomo apo ndikati kazi ngepangu munda wakatopegwa asi ini handidi kogarapo ba handisi kupadaba padondo ndega ndega ndetaini ndikapaona ndinopada iri zvikazi aiwa wozoya sekuru adini awe for sure ndakasvika weekend sekuru wakauya ndikaenda ndiri ndega 1 out zvikazi ndi sekuru iwe uri wepi Alright, mbuya 2 minutes. Mira nyingi. Pamusoro iyi. Mwese kwakajanda. Kachanda family sinde mwende pasi kombe hapa. Para zvitike pakutera yawo. Kachanda family yese. Zvikazi uye muroora nguva yakotsvaga nzvimbo uri shirikadzi ndikati uye basa sekuru
kazanitauri nemukadzi dai ari murume wakauya panapa zvese zvainaka for sure. Akazi kupera kwemwedzi sekuru wedu akauya akasvika akaenda murume wangu kazi ndauya sekuru kazi anzvimbo iripo vakadaidza baba wavo aripo. Baba wacho wakati handibvumiri kuti upe muzukuru nzvimbo kuti wada enda udaidza sabhuku auye pano. Sabhuku akanga auya panapa ngekuti iwewe ndiwe mukuru uchazoti ndarara ndisipo uchazotorera wanin'ina wako nzvimbo ngekuti unenge wakushandisa ukuru. Handibvumiri kuti upe muzukuru nzvimbo yendakakupa umwe naumwe une nzvimbo yake yendakamuti apa ndipo pako iyo ndipo pako munda handidi uzozwa murunetsana. For sure takaenda kodaidza baba sabhuku Muchakawanda Chikuku ndiye wakauya nemukororo wake waizitofa wakashaika wese wakauya. Zvikazi ndauya mukoma ndazwa kuti muri kundida. Zvikazi ndiri kuti ndikuziise taura nemukororo wako uyu asati apa nzvimbo ngekuti mangwana akazopa vanhu nzvimbo wanun'una wazoya unenge autizve ngepangu ndinoda pekugara inini handina pamwe pendiri pamunhu munda pendatomupa ndipopo ndina wakororo wangu 6 iye ndiye mukuru waakupa zveiwanhu. Kazi inini baba pesa handichapadi bauya ipa henyu vanhu. For sure takaenda nasabhuku Muchakawanda namukororo wacho tofa tikafamba nababa nambuya warinyepa tete wacho wanga tori kwarusape panga pasina wanga kwarusape kumukunda wake. Tikafamba tikagara tikapangidzwa unoenda wakadai asi wakandipangidza uyu mugano uri kuona ere muroora saidi iri redzasi ngeratonderai kutaura baba wavo ndiye unogara apa usazodarike miti kuenda kudai. Tikati alright iri saidi uri kuona ere ngera kenesi iyi usazotemeba munoguma mubani umuriona bani iri ngemusoro maromo umusazooneba ukunzo kusapinda ngekwa kenesi saidi rekumusoro uri kuona apa ngepashupikaya usazodini shupekaya wacho atoripo zvese zvikanaka. Tikagara tikawakirwa musha wangu tikagara tainga tindoti chero pekutema huni tatisingambobvunzwi ngoti tatindori nana sekuru kugara kwetakaita. Wakazoti baba wacho auya kuma80s azouya ndo pakatanga nyongori tide kuti mwana ada upinda musango warumbirirwa kuda kuti mutigo warumbirirwa. Mukororo wangu akati mai hazvinetsiba sezvo migano yedu tiinayo tanga muine miti yakadai. Baba wacho ndiye akatotema miti yemigano achitengesera vanhu kuipa huni dzenipa. Tagara mbuya takamudaidzazve mbuya we taakuda kuonini kuita zvinonai zviro zviri kutinetsa muri kundoona tunetsana nasekuru. Zvikanzi mbuya hazvinetsiba muri kuda kudini tikati tauda kuti tiise hedu waya kana kuisa wanini. Kandi mbuya uyai takafamba nambuya haazi kumbotinetsa tichicherera matreated poor ari kutaurwa tichicherera mwana wangu aicherera aibva adzinika aibva apedza. Zvikazi ngemwana aiwa matreated poor aya anozobviswa ngapaiswe drain 1999 cherai drain vadaidza uning'ina wake wachera drain vazvapedza vadzipedza. Akazi aiwa mandakasa matreated poor iwe munini kwakuine ng'ombe dzaibva kurwenzi dzaenda kudhibha dzadzikachadhibhi dzaane dhibhi radzo kumba kwadzo. Zvikazi zvowaita takaisa dzasi kurodi bvisai kurodi misepi kumusoro 1999 wacho for sure waya yakadi yakaiswa. Petakazoisa waya nasekuru takazobva tagara zvakanaka tikagara 2017 yakamuka zvehondo yaya wakomanawo tandakachengeta miti pamigani yedu nasekuru iwowa neyadhi yawo tatakaisa pakasara karaini kedondo kamuzhanje yakanga yandosara. Mizhanje yanga yaibereka mazhanje zvokuti wana waindosvika wachinonga wachidini tindofara newana iwawo newangu ndopakaitambira. Asi takazochama 2017 murume wangu ari kutorwara serious wakabata matemo kwasvika kwakutema chini mizhanje. Asi murume akati mukororo wako uri kutsurei enda wamurambidza. Ndakasvika ndo ana sekuru wakati iye nemunun'una wake demo nemuzukuru wacho demo nemuzukuru matemo baba wacho akamira. Ndakasvika wana sekuru muri kudiniko mungabva matema kana mega muri kuonawo miti nemazhanje akadai ari kudya wana muna sekutema mazhanje akutokora maitirei kudaro. Akati ngepedu tata ine miti yasara miti yangu handisi kuda nayo iye wakandorora chibhakera bhanda rohwa nzeve yangu ikazvimba ikarira. Sekuru muri kundirorera miti yangu ere? Akati hani miti yako ningisa pane miti yanga yakati iri treated poor apa pane miti yakati uyu muti miti yacho yanga ine mazhanje
mukororo wangu wakasvika zvikazi mama chinyi ndotaura kazoona sekuru murumbode katuda miti yedu ikazi mungada miti iri pawaya kazoona treated pole iyi zvinotaura ndo mugano wako wanga wakaguma iyi miti iri kunze kwetreated pole ngeyedu mukororo wangu akati aiwa mhai siyai wadini watema vana sekuru kana matema chibva matema vamatakura nemashizha acho handidi kuvaona pano wakabva watema nemashizha aya nemazhanje zvikatsvairwa zvikaiswa kuyadhi kwavo tibva tandogara akati inorutotamba hako zvoruita zvezvo ukaona ndagara izvozvi ziziya kuti ndini ndasekende kupinda pausabhuku ukaona ndagara sabhuku rubhatama apa ndakati zvakanaka chirando tozoona zvadini zvaitika kubva ipopo takagara togara kubva 17 18 19 20 21 22 23 24 ndototi wana wangu ini kufamba kwako ndinetsa dai mandigadzirawo kandima kadiki diki kuti ndiono pekudirira ndichitsvaga muriwo kwemunonga muri kure kwemakarima muriwo nyukure ndiri ndega panapa handina unonditsvagira muriwo bandasara newana zvikazi horai zvakanaka mukororo wangu akabva atsvaga munhu aibva atema wakatema zvinonga kubva panapa kuenda pamamotika kazi pakwana zvemhaiyo ngoti miti iyi tiri kuda kuchengetedza munaziya tikatema pese tinonetsana naana sekuru ngati pano kwana ndambopapedza here kuchiwa takagara ndizotozwa muna machi ndadaidzwa zvaruta muroora huyai pano ndaenda ndosvika ndogara ndizozwa ziyai wabva atora mukoma wake nemukorore wababa munini wabva wagara svika ndii ndamudaidza pemuri kunini pematemwa kwandi nzvimbo yenyu kati handi yangu kutanga rini zvikazi ngepangu tikati kutanga rini zvikazi ngekuti makapuhwa wakamupa wacho yoyo ndichikuku kana inini ndine simba rekutora ipopa ndakati asekuru apa hapaitiba ngekuti ndakasiwa mazoda unditonga nhasi ndachirikadzi kubva kwese warume wese varipo wana baba wenyu varipo nyakundipa aripo makadini kuzombozvienzanisana tienzanisane kuti zvaimurwadza aka ndozvendatokutaurira ndikati hapaiti akazoti tagara ndizozwa wabva adaidza makurukota ake wadare wake wakauya for sure wakauya wakagara tikaenzanisana asi mudare wakazobvunza mune pemunoziya ere pemakapiwa mugano imimi kuti muziye kuti muroora wenyu mugano wake for sure wachinja pange pedu papari apa bvunza baba wacho akati haunganibvunzi izvozvo vangoti ini ndandiri kubasa ndikati inini hapana pendakambochinja ngokuti waya 1999 zvakaiswa ngemurume ini handina chendinobata kana mwana wangu kukura hapana pawakambochinja waya nhasi ndiri kuzi ndachinja waya pakudini gurukota wacho akati hauna nyaya yenyu yakaoma ini handichaigoni kuti metakagara tiri kuningisa nemiti yatonyura kunyura onini madimbu arutaurwa dai ndiri munhu uneonino wakatoti pamberi pashe imwe waya yacho ndii ndakaigura saka ndiri kutaura kuti inini handina chendinomboziya ndakasiwa ndiri chirikadzi hapana pendakambobata muti kana kubata waya kana kudini ndiri kutoshama kuzwa zvomuri kutaura izvi kuti ndakapiwa apa wana wangu waizodare waitema pekuita gadhi zviri kutaura kuti papa ina sabhuku here isiri muwaya ndiri kuti papa ina sabhuku here sabhuku yekudini sabhuku here kuyangotipangidzazve here patsva aiwa isusu hatizi kumbodaidza sabhuku ngekuti zvetakasakadaidza sabhuku ndandakandogarisika ndiri kuti ndiri muwaya mangu miraizve mai handiti mama unetsa imi makaripoti here kuna sabhuku kunetsana nani nawa here petakanetsana here makaenda here kwasabhuku inini koti ndatorerwa munda here inini ndakati sekuru ndiri muwaya mangu handibvi iwo akati inini ndiri muwaya inini ndinotora chisimba ndakataura tichaona kuti zviruda kudini for sure iye ndiye akatotanga kodini kodaidza wadare wake paakadaidza wadare wake ari ndodaidza wadare tatadza kuirirana indiri wakomana tsvagai mari tidini tiende kwashe iyo akabva titangira kwashe tikaenda kwashe for sure ishe tikamutaurirawo kana mukabvunza wani nani kana wanun'una wake ishe wakati muwaya memunhu nguva yese 1999 maimbodarika ngepi zvikazi taizviona hedu tatuti zvichaita zvikazi wana baba wenyu imimi zvawakagara achiona wazukuru arimo
wazukuru wanga wari wangani, wazukuru wanga wari 4, wese wapera kufa. Uyu ndiye akazogumisira wangu murume. Saka ishe wakagumisira pekuti Ishe wakanga ati kuti muruda kuti topedze nyaya, chibvisai makumbo angu tiende kodini kopedza nyaya tiri pamunda. Iyo akati handichadi kuti ishe mudzike koona panzvimbo. awa ndiwo wakaramba. Ndiwo wakaramba. Right. Chandongozwa mbuya. Chandongozwa tsananguro iyi mataura kuti mimi hamuna kubvisa waya. 1. Ndizvo? Mapo hamuna kubvisa. Atina. Zvese zvamuruita muri mufenzi mani? Mangu. Menyi. Fenzi makaisa rini? 1999. 1999. Right. Chandada uchibvunza manje. Mumhuri yenyu mimi. Wana sekuru. Umwari panapa ndiani? Ndine mhuri yese baelda nababa waripo. Tengi. Ko tengi ndazwa kuti ndo razomutsa, chazomutsa inyaya yetengi nemabhanana. Paiswa tengi po hapazodyarwa mabhanana. Ndo papa pasumuka ndo papa pasumuka nyaya. Chasumudza nyaya itengi nemabhanana. Chandoda kunzwa ndechekuti tengi nemabhanana zviri mufenzi here kana kuti zviri kunze kwefenzi? Ndo pandoda kuzwa ipapo. Mbuya. Tengi romaisirwa ngewapwere riri mufenzi here kana kuti riri kunze kwefenzi? Arizwa rakaiswa ngemurume. Riri mufenzi, zvese zvendiri kuita zviri muwaya. Saka chimondipindura izvo ndikubvunza badzi. Zviri mufenzi. Riri mufenzi. Saka awana sekuru vari kuuya nhasi vachiti makabuda pamugano sei iyo tengi nemabhanana zviri mufenzi. Fenzi yagara iripo. Apeno ndo zviri kundishamisa. Alright, ndazwa chigara impasi. Bamu. Pari kutaurwa panapa ndimbuya kuti imwe miti iyo makaenda kucheka imwe waya ndii makacheka imwe. Miti iyo makacheka imwe waya yacho, waya yakatonyura mumiti kurakidza kuti waya yaane nguwa yaiswa. Anizvo. Because kana waya ichinyura mumuti, it means kuti waya iri kukura nemuti. Muti uri kukura newaya. Ndosaka waya ichizonyura. Andizvo. Saka chiripo ndechekuti 1 ndo ndiziwe kuti mimi pekutanga waya makacheka here. Inini ife kuti anocheka waya. Right. Pakati patona hamuna kucheka waya. Andinocheka waya. Fine. Mugano utawana mbuya kuzoona kumbochinja, wakachinja here. Mugano wakachinjwa. Ndizvo ndoda kubvunza. Mugano wakachinja because mbuya wakawa wari kuti hawana kubvira wambodarika pagara paine fence. Mugano pamusoro edare pamusoro echangamiro. Mugano wekuti wazukuru kuma 70s vari kuya kopiwa pekugara. Pamusoro Mugano wakachinjwa. Hausi kundipindura, uri kunzvenga. Izwa iwewe hautauri nenyaya yemugano wakaiswa ndibaba wako. Iwewe chaunokwanisa kuita chete uri witness yemugano wakaiswa nababa wako uchiona. Iwe haucreate mugano wako munyowani. Uchibvisa mugano wakanga wasiya uripo. Tinozviziva kuti mhuri dziri kudii? Dziri kukura. And demand for land iri kuita sei futi? Iri kukura. Nguva yakapihwa muzukuru uyu pekugara nana baba wenyu, land yanga ichiripo. And waipa nenyaya yekuti wanga inetarisire kuti hawazobvi kumbare kwawagara. Ndobva zvazoswinya kumbare, ndobva wadzoka kumusha. Wadzoka kumusha wakuchiona need yeland. Imi machikurawo imi mazoona kuti muzukuru land yakapihwa yakakura kudarika yemasara nayo. Saka toita sei? Ngatishandisei kuti muzukuru dzoka kumusha kwako. Siya land yani? Yedu. Handisi kutaura ndo zvakaitika. Asi ndoda kukuonesa kuti ipfungwa dzakawanda dzevanhu vakawanda ndo zvavanoita. Muzukuru hadiwi musha. Muzukuru hadiwi musha nekuti 1 anotora wakadzi wana sekuru. Ndo chekutanga. Chekupedzisira muzukuru anopedzisira atotora dzinza rake. Ndo saka vanhu vasingadi kuti muzukuru ashandise senemu yekwanani? Kwana sekuru. Hawadi vanhu vakawanda. Muzukuru seenzesa senemu yekwababa wani? Wako. Ende muzukuru kana wati kure enda kupi kwakwani
kwako. Andizvo apa ndafara kuti muzukuru anotaura kumusha kwedu tinokuziva, kumusha kwedu ibocha. Aiwa, muroora wataura kuti kumusha kwake unokuziva, kubocha. Andizvo here? Ndo kumusha kwenyu, ndo kumba kwenyu, ndo kumusha kwenyu kwangu kwendakabarwa. Nyaya yacho inobva yanetsa. Mukati kumusha kwenyu munokuziva, nyaya yacho inobva yanetsa. Tochibvunza kuti sei musingadi kuenda kumusha kwenyu kana muchikuziva? Sei muri kuramba muri kutendera panzvimbo iri kunetsa ikwenyu kwakanaka muinako? Inini ndiri murooro. Ndatoona madhuze second generation kubva pakapiwa vanhu kune munhu akatanga kupiwa chii munda. Ndizoka ndini ndakatanga. Mbuya wenyu. Aiwa, mbuya wakatozoteera isusu. Wakasvika tatama. Ndo pamusiri kuwirira, ndo panoda kuti kubatsire kuti hamusi kuwirira pane ari kunyepa. Ndati pakati penyu muri 2 pano uri kunyepa. Pana nyepi pakati penyu muri 2. Ina handizi kupuwa munda. Muri kuzwa zvandutaura? Ndinozvizwa. Uyu wataura kuti akawitnesa wana baba wake wachipa hanzvadzi yavo pekuita sei? Pekugara. Anga pasikana baba wake. Mira izvi mbuya. Ndati ndosaka ndati pakati penyu pane ari kudii? Uyu wati akawitnesa wana baba wake wachipa hanzvadzi yavo pekugara. Handizvo? Imi mukasumuka mukati handizvo, tete haana kumbopiwa pekugara, akapiwa pekugara ndini ndakakumbira. Ndobva ndaya kovhunza. Saka tete paigara mumusha waroora wasati wauya, aigara pasitendi yaani? Aigarepi? Mbuya ndoda mhinduro kwamuri. Tete aiwa, tete inini waigara kwamba kwamakuwadza. Mbuya wedu tayaiga wakaroora. Sumukai mbuya, sumukai. Imi hasi tete wenyu bani. Alright, tashaisha ndotedza chimwe. Ndiya mwene wani? Wangu. Ndiwa mwene wenyu. Handizvo? Ndizvo chaizvo. Amwene ndiwo tete weawa. Unde. Handizvo? Imi makazoroorwa. Ndizvo? Makazoroorwa mumusha umu maamwene wenyu. Ndo pane mubvunzo ipapo. Kuti imimi zvomati ndimi makakumbira leni. Amwene wenyu pamakaroorwa amwene wenyu aigarepi? Tati musha wakanga azi kugara, asi wanga asi pamusha pana sekuru. Aigare. Anga ari kumba kwa uruma wake kwa Makuwaza. Kwa Makuwaza. Saka imi mangarura. Ko imi sei makazobva sei kwa Makuwaza kumusha kwa amwene muchiuya pana tesu pana sekuru. Pana sekuru. Isusu takati totsvaka nzvimbo yakanaka pekugara. Saka kwa Makuwaza nzvimbo yenyu iriyo. Kwa Makuwaza. Nzvimbo yedu isusu iripo, asi minda yedu ndiyo yanga indoriko. Mapedza mbuya. Mukona ndutaura? Because nyaya yenyu chaiye pairi. Ndosaka ndataura kuti pakati penyu pana ari kudii? Ari kunyepa asutaura chokwadi. Asi chokwadi chinodii? Chinobuda. Handizvo? Because imimi manditaurira kahistory kenyu kamamutaura kuti ndaita kutakura ndichisenza ndichinotakura chikafu ndichibva uku ndichienda nacho chikafu ndichitakura kubva ndazoti ndiri kufireni nyaya kuramba ndiri kutakura ndadii ndagarira pano kubva makumbira wana sekuru. Sekuru akati handidi muzukuru mumusha. Handizvo here? Sekuru akati handidiwa zukuru pai. Akati handikupi nzvimbo pasina murume wako. Handiyo statement ndemataura. Mati yekutanga sekuru akati handidiwa zukuru pai musha wanozonetsa mangwana wakutorera wana wedu pekudini pekugara. Aya mukoma wacho. Mukoma wake zvakataurwa here? Ndiyo sekuru zvodu. Mukoma wacho ndiyo akazi ndisekuru. Ndiye sekuru watutaura. Iyoyo kuti wapa munhu pekugara. Inini pako panya. Mbuya. Ndati pane uri kunyepa pakati penyu muri 2. Ndiyo ndiri kutsvaga kuti uri kunyepa ndiani. Handina ndiri kuwedzera. Handina ndiri kubvisa. Ndiri ngokuedza kutaurira zvamuri kutaura. Ndikukubvunzai zvamuri kudini. Zvamuri kutaura zvamataura nemuromo wenyu
isu takanyarara hapana munhu angaambokudisturbai. Ndozvatava kukubvunzai kuti sekuru mati sekuru baba mukuru wacho akataura kuti handikupi pekugara pasinani pasina sabhuku nekuti vazukuru munonetsa mangwana munopedzera makutorera vana vedu pekudini pekugara. Ndimi mataura nechii nemuromo wenyu handini ndataura ve ndimi wamwe wake wakanga munozovatorera beirai wamwe wake ka wamaizi munozovatorera ndovandabvunza mbuya kuti anga amboonei pamuri chakabva ati panoda sapanoda witness chii changa amboona pamuri chataura kuti panoda sabhuku kuti panoda witness anga aonei wakanga iwe uri kuti handichadzoki kuno ndakugara kubasa apa panoda witness yekuti paunozouya nokuti ndiri kwakati iye baba uri mudzasi mangu munun'una wake side munun'una wake side ini ndiri pakati imi pakati zvikazi paunozouya iwewe unenge wada kutora nzvimbo dzewaning'ina wako saka pakapaina sabhuku unozowitnesa kuti iwewe wakapa munhu. Nhasi uno sabhuku wacho witness iripo here. Sabhuku wedu akafa. Saka witness ndiani? Witness. Ndofunga baba wacho uyu, baba wake uyu. Wakauya ndakugarapo. Baba wacho uchipo here. Baba wacho sekuru mukuru ka. Baba uyu. Uripo. Uripi? Uri pano. Kanari pano uyai baba, sekuru mukuru uyai hapa. Sekuru mkuru uyai hapa. Enda yenyu hapa. Eva sonaende. Right, sekuru, dzikisai. Right. Makachena sekuru, makachena. Right, sekuru. Uyo muzukuru wenyu. Uyu. Murora. Right. Ndio hanzadzi yenyu. Ndio tete, hanzadzi ya baba wangu. Ndio hanzadzi ya baba wenyu. Right. Ndinoti mungonditaurirawo zvamunoziva imimi. Ndinoda kuti ndizivewo mutibatsire imimi. Kuti pane dambudziko maridzwazve remugano. Munozivewo nekuti pakapiwa muzukuru mugano paakapiwa. Muno here chamunoziva? Pakapiwa nani? Paakapiwa ndi sekuru. Ndi baba wangu. Handizomuta. Inini ndanga ndiri kubasa. Ndaishanda kwa ane Rusape huko. Ende kumba ndaiuya nenguwa. Awa wari kunyepa. Ichokwadi cho. Wari kunyepa kuti hanzi takapuwa awa wakateera tete. Hanzadzi ya baba wangu. Ndio musha mwedu. Uyu hasi chini. Murora. Saka isu hatitongi nemurora. Tete akafa. Achibva asiya varora vari. Wanga wakugara ipo. Alright, mina ndibvunze sekuru, ndipo ndiri kuda sekuru zvapo. Mauya zvakanaka sekuru. Ndipo ndiri kuda chaipo. Tete wakafira kwa makwaza here kana wakafira mumusha? Tete. Akafa wapuwa nzvimbo munzvimbo mwedu. Mama kupa pamusha penyu apo? Anga abva kwa makwaza. Baba wangu ndidireto. Ndidireto. Akakumbira ni kutakura magere zvitaurwa apa izvi. Ndinozvizwa. Asi akati ndiri kuremewa ndetete anga apa. Yes. Kuti achakwidze gomo kuenda kwa makwaza. Kune raini rawo awo. Kwa makwaza. Saka itete zvakumuremera ino baba kwauchisiridza. Inondodini muti nzvimbo ndinozorevanza ndipewo kamunda kadiki munda ndinawo. Asi ndoda kuisa magere kwangu padhuze. Ndipo akapuwa nzvimbo tete maiwe awo. Tete wedu. Wachipuwa nzvimbo. Awa manje bva watotama kubva kumba kwawo kwamakwaza. Wamwe wamhuri yavo isiri kwamakwaza ino. Vakabva awo. Okay. Awa kwachibva wauya manje nevana wavo. Vari watatu. Nemisha mitatu itoripo.
wabva wauya kogara apa right ndipo takapuwa ndisekuru taura baba wangu nani baba right ndazouya ndikati baba kochini vanhu vapera kuti ndandawabve zvikanzi vanhu vabva nditete nditete hanzi ndiane warorawa zvikanzi ndikati zvadii kuti wauye kuno kwavo kwadii zvikanzi baba tete ndiandisvipa kuti ndiri kufamba makumbo avo ndikati saka ndawapa ine anazoziva kuti warora wachaenda toona apa warora wakutoteera tete chizwa izvi sekuru nyaya yangu chaiyo paini muziva tiri papi nyaya yangu iri pekuti muroora uri kuramba kuti dhireto handi akapa chii handi akapa tete hanzvadzi yake pekugara ba muroora unoti ngepangu ndii ndakapiwa muroora anga tete wenyu makafira kwamakwaza mambo tichitaura kuti ishuwa handizvoba pashuwa chaiko saka nyepi ndiani uri kunyepa ndiani akazofa akafa ari mwedu wakafira apa kapa mwedu apa zvapa madhireto baba ungandakunyora baba anonzi dhireto yes handazwa sekuru ipai sekuru cheya wambogareyawo ipai sekuru cheya wambogare sumuka chava garai apa sekuru garai apa right muroora sumukatiso uyo wataura mukororo wadhireto inini mukororo wadhireto wataura petakapiwa nzvimbo ndi mukoma wacho inini kuti ndizoziye sekuru avo ndakaziya mu1980 uko hakuna basa kuzoziva hii sekuru hazvina basa ndo pendakavaziya kuti wazouya kuya kumushauri chimbomirai mukaitana naro nana sekuru wemushaka chimbomirai pandinoda kuti ndibvunze chete pandataura kuti pana nyepi pakati penyu pane ari kunyepa asi kutaura chokwadi handizvo ini ndati ndotaura chii ndoda munhu anotaura chii chokwadi handizvo pane kutipedzera nguva asi chokwadi uri chidii uri uchiziva handizvo mataura imi mukati mbuya hanzvadzi yadhireto yakafira kwamakwaza ndizvo asi uyu mwana wadhireto uri kutotete wakafira mumusha musha mawo mana dhireto mubvunzei aripa mbuya tete wenyu wakafira mumusha machikuku pamusoro taura heyo dhireto ndati inini tete akanga apuwa nzvimbo ndi baba wangu saka ikufai kwakaita haana kufira kumusoro kwakafira panzvimbo kwake panga apuwa madhireto waruti muruti makafira kwamakwa aiwa mvunzo wangu uri pauti tete handiti kana mai kana uyu tete uyu akafira kwamakwaza handizvo ndizvoka imimi makazouya sei apa pana dhireto aiwa ndakapimirai muzwe ndoda kutaura chokwadi ndakapiwa nzvimbo mirai tete wakazoteera wakorore wake tete ari kumurume wake kumusha kwake kwamakwaza kokusiya kumusha wake kwamakwaza kokuteera wakorore wake kwadhireto imi makapinda sei kwadhireto takakumbira kunana sikuru pekutopuwa nzvimbo yanga nzvimbo yayo ihombe nanhasi kana iripo ihombe hatizi kumbota zvekupamba ndakakumbira sekuru wetutsvaka uyu handizombo ndiri kupika kana dai ndichinyepa mwari ngandiurai tinoda kubatsirai kuti zvinhu zvikunakirei kuti munakirwe mutapirirwe nekuseisa mvura yamakaisirwa matengi nefenzi zvikunakirei kushandisa handizvo zvinokwanisa kunga zvirispo asi zvotadza kukunakidzai handizvo mvura iripo fenzi iripo dzimba dziripo asi mova matadza kunakirwa neupenyu muri kugara ipapo nechinhu chiri vheri chii simbo handizvo chinhu chiri vheri chii simbo chinotadza kuti zvese munazvo asi mutadza kunakirwa neupenyu pandiri kudai nini pandiri kuti hapasi kubuda hamusitaura chokwadi awa ndo waridzi wemusha murunzwa wari kugara mumusha mani mawo handizvo imimi mouya mumusha mawo maakuda kuvataurira history iyo yawari kuramba imi makakurirepi orit imimi kuti muzouye madhireto makakurirepi isusu toti warume wedu wakakurira madhireto vaibva warume wanokurira madhireto seiko iye mbuya ari kwamakwaza
wakazotama nemhuri yako kubva imomo. Mbuya, izwai mbuya. Izwai mbuya. Makura stereki toda kuti mubatsirike mutaure chokwadi. Toda kubatsirai mbuya. Asi chinokubatsirai mbuya ichi ichokwadi. Muri kutaura nenyaya yekuti chaikunetsai magwere, kutakura magwere kubva uku kukwira gomo kuenda kwamakwaza ndo zvakazokonzera kuti mukumbire nzvimbo yekugara pasi uku. Nenyaya yekuti maamusadi kutakura chii? Maigara kwamakwaza ndiko maiti mukataka kwai kwana sekuru mukarima chikafu kwana sekuru maizotakura chikafu kubva uku muchienda nacho kwani? Kwamakwaza. Handizvo? Asi zvakuremera ndipo makazokumbirako handizvo? Makumbira uku kwekugara movha mapiwa handizvo? Nyaya yedu iri pekuti akakumbira ndiani? Imi maizokumbira hamuzi muzukuru wekwadhireto bai, hamuzi mwana wekwadhireto, hamuzi muzukuru wekwadhireto. Murume wangu ndiye akakumbira. Saka muri ndimi sei? Aiwa kutanga rutsoro wakatanga tsoro ndini. Mautonga mushe. Aiwa wakatanga tsoro yekukumbira kuti murume wangu tibveiko ndini. Aiwa pamaita kurashibage. Pamaita chibage nana mbuya. Pamaita kurashibage. Maitakurirani. Chibage chachiri chenyu here kana chachiri chaamwene? Ngechangu. Chachiri chenyu. Saka amwene anga sikarimi. Amwene anga airima. Airimirepi? Waiti staindozvitakura. Aiwa zvembuya hamuzopindira mbuzo mbuya. Ndati amwene amwene wairimirepi? Tine madhingiko yokwatakapiwa maimdedu. Kumadhingiko. Tairimira kwamwepo ere kana kwadhireto? Tairi mubhuku rachikuku. Ndiko zvavo. Anga asati tagarapo bapatira. Mbuya. Ndati mbuya makwaza wairimirepi? Tairimira mubhuku machikuku imomo. Kupi kwadhireto? Aiwa tati simunzvimbo yawo. Mairimira kwani? Yanga iri minda yawo kwamakwaza. Yanga iriko? Saka nanhasi minda iriko? Tiripo petinogara pacho. Madhingi acho iyi. Saka makazokumbirire kwadhirito imine madhinguro enyu. Petakakumbira peugara. Madhingi iyoyo yatirutaura murizwa ndikuti taitakura. Iwo ane nzvimbo dzapamunda pawo. Takakumbira pekugara. Mirai mbuya. Mirai mbuya. Kwakuda pasi. Mbuya. Muruzwa? Mune madhunduru kwachikumbu. Anditi kwachikunguru. Kwachikuku. Anditi mune madhunduru amunorima ikoko. Enyu. Anoti chii? Isu imimi. Anditika. Muine madhunduru enyu kwamunorima ikoko. Maiwira muchirima apa muchitora chikafu. Motakura magwere moenda nawo kwamakwaza. Kumusha kwani? Kwenyu. Ekona kwa rumeba. Kwenyu ndo kwenyu. Kumusha kwenyu. Andizvo. Bva zvakunetsai zvokukwira uko. Handitika? Mafunga kuti munogara kunoko. Pepo sekuti muzokumbire wana dhireto pekugara. Imi muine madhunduru enyu anoti imimi. Yange iri yei? Pekugara tada pekutogara tichitakura zvinhu zvedu tichigara padhuze. Kokumunda kwenyu maita zogara munda kwenyu sei? Aiwa mumatoro handi munda ba. Mumatoro. Takazobviswa pamusoro. Paitarima kugara ndo ana sekuru. Takapiwa pekugara ndo ana sekuru. Kumatoro matoro munaziwa. Madoro. Mbuya. Chamakunetsana na sekuru. Ndoka kuzatongeka eka kako. Kekuti ndini ndakapiwa. Imi musiriba. Kana makapiwa makapiwa nzvimbo ndo ana sekuru chikuku. Pamusana pemurume akakuroora yanditi. Saka imimi inozobuda pakuti imimi hamuchatongeki bamusha. Ina ndambotaura nawo chiko takagara kana maboundary zva. Ndine darere ndakambotomba kuti watadzirana nana. Wakakupa ndo anoziya pamunogumira. Imimi mani makaita zvekupiwa. Akakupai ndianoziva kuti munoguma apa. Ngoti ndikutaura ndakapiwa ndimukoma. Ndiani? Ndimukoma wacho. Saka muningina wacho hasina basa ba. Aiwa ngoti wakuti iwe ibva apa ngoti kadhundu racho ndo retinotema huni. Ndo petinoona pekugara pekuwakira zviro. Saka muda kuti munhu akafa adrese muningina wacho tine pana. Andiwana chikukwera. Ndo ana chikuku wacho saka wana sekuru makadini kusotaura kare muzukuru wenyu achipo kuti vemagara apaiti. Ndo pendakavabvunza badzi. Nhasi ndashirikadzi. Mako yakonetsa inini paushirikadzi wangu. Izwai mbuya. Kune shirikadzi matsotsi, kune shirikadzi mahure.
kune chirikadzi wanhu kwawo wokuti kubva kwafa murume haana vazomboziya futi murume. Asi kune dzimwe chirikadzi dzekuti murume achifa nhasi nekutsvika wakutorana neumwe murume. Dziriko chirikadzi. Kune chirikadzi nhunzva tunzva. Murunzwa? Kune dzimwe chirikadzi dzisingaemurikiba. Murunzwa? Saka musaite one of those. Itai chirikadzi inotongeka inoteerera. Inini mubvunzo wangu kani. Andino mumbotaura nawo kana. Nyararai. Murunzwa mbuya? Pari kubuda kunyepa kwenyu ka. Murunzwa ndore? Pari kubuda kunyepa kwenyu ngekuti nyaya dzenyu hadzisi kubatana. Murunzwa? Pari kubuda amumisi maoko bachangamira. Handisi kumbotaura banda. Peta maoko enyu kudare. Muruna nyaya dzenyu hadzisi kudi. Hadzisi kubatana. Murunzwa? Pekutanga awana sekuru wari kuti takapa mwana wedu. Murunzwa? Takapa mwana wedu pekugara. Imi muri kuzviramba. Nduramba ngoti wanga. Izwai. Murunzwa mbuya. Murunzwa mbuya. Mbuya kwa chikunguru ka. Kwa chikuku. Kwa chikuku muri mutorwa number 3. Murunzwa? Imi kwa chikuku muri mutorwa number 3. Hamutori pa mutorwa number 1 ba. Mutori mutorwa number 3. Number 3. Because mutorwa yakutanga number 1 murume watete. Murunzwa? Murume watete Makwaza ndiye mutorwa number 1 mushamba chikunguru. Mwana wa Makwaza mukomana Arora imimi ndiye mutorwa number 2. Mutorwa number 3 azodhonzwawo ngemwana wani. Hamustori pa number 3 muri pa number 4. Because mwana wa uyu ka. Mwana wa muzukuru wa Makwaza ndiye anda pa number 3. Ndiye anda pa number 3. Imi muri number 4. Asi kumusha kwenyu muri number 1. Muri bazwisa. Saka imimi mukatanga kuya koti wana sekuru nevazukuru vari kuirirana vari kuita nyaya dzavo. Imimi moya kopinda pakati pacho. Nhasi munonda ndikufungira kuti anofanira kunge ari apa. Hasi imimba. Muruzandwa? Paifanira kumira tete kana murume wenyu pasina panomira mwana wenyu mukomana. Mukomana wangu uri panaso akazosvika tagara ari Imi muri webocha. Ndati muri webocha imimi. Hamuzoka Makwaza. Aiwa samani sikuya muri ipi mukomana. Mwana wenyu wacho uri mukomana. Ngawe weya kuno mukomana. Imi mbeya chimbogara pasi. Chimbogara pasi. Imi munotaira nyaya dzebocha. ndio wakanisunisa leo wakasungisa wana. Izwa bambo. Uri muzukuru andi. Nyaya dziri apa dziri very simple. Anditi. Iwe unofanira kukwirana nasekuru wako. Ndizwa. Mogarisana zvakanaka nani? Nana sekuru. Ndazwa mai yenyu ari kutaura autoti pamakatogara makagara pakati pana sekuru. Anditi. But mukaitwa chakanaka. Mukaramba kuti chakaitwa chakadi. Chakanaka. It becomes a problem. Andizwa. Because pamakagara handi musha wenyu. Musha womwe munhu akakudimburirai. Titesa ndibapo. Pamakagara mune kwenyu kwa Makwaza. Ndizoka. Kwenyu kwa Makwaza. Ndo vamakumbira. Baba wenyu mimi ndiye akakumbira. Kuyako gara hapo. Nana sekuru. Andizo. Wana sekuru ova akupa ipo kudi. Pekugara. Andizo. Chamunofana kuziyana ndicho kuti agreement yakaitwa it was not between you Nana sekuru. It was between your father. Nana sekuru. Saka zvatisingazivi pa agreement yakaitwa ngatichaura tidi atizivi noti kuti tinyepere kuziva isu tisingaiti sei tisingazivi izvo zvondo zvinokonzera maproblems. Uruzwa nyaya ndizotaura mai wenyu muri kumuitira zvakanaka mamuisira matengi maita chii maita mamufenzera madii anditika muri kumuitira chakanaka kuti agare zvakadii zvakanaka asi attitude yake inokwanisa kuti asagare zvakadii zvakanaka because pamakagara chai pakati pamakagara iyo zvizi iwe ndikakubvunzawo pamwe watozviziva mai wenyu ari kuti ndakakumbira nzvimbo kugara
Asi ana sekuru kuti aiwa hatinomubvira tapa takapani hanzvadzi yedu ndiyo takaunzi ndiyo takapapa. Asi mai wenyu kuti haasi hanzvadzi yedu. Saka totachishaya manje kuti mai wenyu anganyanya kuwirana zvakadini ana sekuru. Zvekusvika pekuti muroora anopiwa pekugara hanzvadzi yako chaiyo. Ini hanzvadzi yangu inini ndoinyima pekugara hanzvadzi yangu inini. Ndoenda koti mwana wacho mukadzi wacho wouya toti pakati pedu chaugara apa. To make it makes sense kuti wana wanyamunhu wakangogara wari wangani wari watatu kuti hanzvadzi yavo pai pakati. Zvinomeka sense. Noti kuti mukoma uku muroora pakati mutorwa ari pakati. Iwe ndinorwadza kutaura kuti uri mutorwa asi uri mutorwa ndochokwadi. Haupo pamudzinza wamwe, you are not part of this family. Ndo panobva wedzi kuti chi mutorwa wakatorwa kubva kwawakabva. Uri mutorwa kuti wakatorwa kubva kwawakabva. Hausiwepo. Ende mutorwa unokwanisa kudzoka kwawakadini kwawakatorwa. Very simple. Zvakafanana nemukadzi anosvika pa 98 years 100 years ari pamba achingozi nemurume kana zvokutamba unodzoka kumba kwani 98 years munhu achembera asi unongozi nemurume chama wakada kundidetsaka saka ngatiite sei ngatipanzwisise chiri kudiwa apa. Garai namai zvakanaka pasi apa. Mend your relations nanani nana sekuru. Endai mogare pasi nana sekuru mopana migano chaiyo yamuri kuirana nani nana sekuru mugare zvakadii because awana sekuru chinokwanisa kuzotanga kuzorwadza manje inyaya yekuti imimi mune nhasi niwo mukatofunga ka munokwanisa kungomuka nhasi uno makatopfeka mabhegi enyu maenda kwamakwaza enda nokurambidzai hapana because nzvimbo yenyu kwamakwaza iriko mukasvikako nhasi kunozi wana wani muri wana wani kwamakwaza wani kwamakwaza muri ani mwana baba wenyu ndiani David Makwaza anditi nhasi hama dziriko dzikatosvika uko kutozi wana waDavid wadzoka wana waDavid wadini wadzoka angarumbori minda yaDavid zvakwana ho wana wacho wadzoka anga kuda kutora zvidhina wakatora zvidhina padongo raDavid dzosa zvidhina because ndiko kwani uko apa tendai Mwari nana sekuru kuti vari kukuchengetai wakakuchengetai chigarisanai zvakanaka nana sekuru. Issue yemugano haisiri issue inofanira kunge ichimbosvika kuno especially muchitogara muri pakati zviringoda kuwirirana nana sekuru utotaurira nana sekuru zviri friendly musasumudzirane zvibhakera nana sekuru musakane ukaona yasvika kunoku patone kukana dai mamuritengerana doro mudai usambosvika kuno ya ndosaka ndikutaura kuti pamwe pachoka zvakafanana nemumhuri bambo pano unozwa pawezi pakaungana vanhu wozi spokesperson wedu ndinhingi iwe ukaona usina kuzi spokesperson pamwe uri wemukuru dzibvunze kuti sei ndazi handiti spokesperson andizvo pane chiri pauri iwe hauchioni asi vanhu vakatenderedza vanodini vanochiona kuti you can't talk haukwanisi kudii kutaura kana kuti ukati taure unokanganwa kana kuti unozowanza hasha kana kuti nyaya yeda kutaurwa nezvayo hauizivi usazvitore sengozvashorwa ba asi vanhu vakuti usataure ba pane vanhu vanenge vati kurespecta because unonyadzisa vanhu andizvo ukuzadzao zvandiuzotaura kuti ukaona vanhu vazi pamberi pavanhu sumuka kuti mirire mhuri yese ndiwe spokesperson ita kuti Mwari kudzwai because it means kuti mhuri yaona pane zvayaona pauri chinokwanisa kumirira chii mhuri. Asi ukazi ndiani John mubatika rigara pasi chitoziva kuti une chinhu chiri pauri chinoremadza mhuri andizvo saka tikuti vana sekuru ava andizvo
besides the fact yekuti masabhuku musazvitore kuti they are taking advantage yekuti ndiye wasabhuku. Ndazwa kaelement kambobuda ikuzazi mira yenyu muone kana ndapanyanga ndangosara ne 1 to go 1 year akangoenda ndindi akuenda panyanga tichazvigadzirisa mau wamaita kuti pundikaite kaelement kekuti nyangwe dai paine wana wari panapa wesabhuku aripo wakafa hake ngenzira dzaMwari atobve panapa akutofunga kuti saka murume ndiye wakaendesa baba wangu. Andizo ndima zvitaura kuti azwakataura kuti 1 to go mataura mbuya ndatakateerera mati imi wakataura kuti 1 to go ndima ndaenda panyanga saka andika muri kuona hatizo kuchiwanu manje hazviitwi izvo hazvitaurwiba kuchiwanu hazvitaurwi because mune matocreata imwe situation yemurume uyu neakabva kuti akabva sei akabva nekurwara here akabva nechii but pakutoita mufungidziro wekuti uyu zvakadaidzira kuti 1 to go ndiye akabva apiya ndare kana kuti akabatsira kuti zvikurumidze kudii kufamba. Hazvisi right pachiwanu mashoko akadaro hadii haataurwi anoputsa anouya kufungirana mumusha haasi right. Uyu ndisabhuku asi ndinozwa kuti izvozvi so kuti achakusorovhere nyaya yenyu is now conflicted because he is an interested party anditi saka haachakwanisi kugadzisa nyaya iyi. Ndoenda kuna Nyamaende futi. Nyamaende ndazwa uya kutaura nyaya yekuti Nyamaende wakati ane dhora ndiye anohwina. Ndandakateerera wamangarawo nyaya yatomangara yaNyamaende kuti Nyamaende urikubhadharisa vanhu mari tichatoinvestigate tizoti Nyamaende mari dzevanhu uri kutora dzakadii. Uyu ndizvo ataurawo ndiye ishe mbuya wana sekuru wakakuisai kuti mugare pakati wakashaisha ndoti muroora wakazvitaura uripo tutaona na sekuru ava mazwa mbuya ndosaka ndati bambo ndima ifananga muri papi apa chuzai spokesperson wakangwara unoziva chuzai spokesperson anoita sei yes chuzai spokesperson akadii munoziva chuzai spokesperson anokuwakai anoita kuti mwendidzoke uku muchiwirirana yekona spokesperson anoyedzoka kuma kutemerana nematemo andizvo saka zvatakuita ka wakomana weinspection ndiri kutuma wakomana kuzaso wanoone chii wanoone panzvimbo ipapo mugano iwowo tobva taura kuti mugano uyu matengi anzi ari mufenzi ndizvo here bambo sorry tingangoti matenga ari mufenzi asi fenzi yacho wakaichinja wari wega saka ndo patata ukana kuti chiguma ine tank ndopaura inspection kaini loko very good kuti tochinoona kuti miti yangaita wanambuya kuti mune waya yanyura mumiti tochiona kuti payakanyura ndo paichiri here kana kuti yachinja waya yakasochinja kare changa ndo saka tuti wakomana wari kuuya waone nyaya iyo musi weWednesday wanenge watosvika ikoko wakomana waone waya iyoyo nezvese zvamuri kutaura then from there toita determination tochikutaurirai kuti nyaya yakamira sei. But for now tatokuzwai dzese matama taazwa chidzoka yanyu mogare zvakanaka mumirira wakomana kuya musi weWednesday.